papa. When you guys pamba, tarai guys, look at that. Do for the windy. What we can munai. Mundu. Tininda kutodzokera. Because kunongoda kuti vaone Danny Gates lapha phe. Saka vatakudzoka. Saka guys mukona ma sign post ese. Kuti mashombesa mukona apa ndo ari. This is me, the ambassador of Mvurwi. Right, hande tinokona pamwe so tasai kune renko koko amene ndokumsika-sika kwachokora kuti ndokunotowana kwa zvimwe zvivasitodire kukuona mazihembe akazara kuona kumarket. Comment section ndiudzewo kuti AFC zvorewe kona kuti you are entering in the AFC territory zvorewe naidzike hamutozivo naitozidero zvimwe ndozvimafetilize AFC zvinorewechi ndakaona riri bhengi rakanzi AFC nandizororeve saka masafe station arimo futi muno redani kana redani amene iyoyo then there's farming seats ozviona kweso this is the town ava ndakutotonovadzikisira pamberi apo zvangu kuzasoko wanditi ndokwamudadzikira toinda kwakakura it's not a small town mukuiona saka watasora tiri busy tariche tikaenda kumusoro kotodzika touya kuno kuti kana kumusoro kotodzika musakanono $32 yavo ana mega amboona mega set imwe uko aiwa yakakura zvayo wamunotapa AFC ibhengi but inonzi AFC zvichireva chii honai guys for the people look at that ndionereiwo hai ini ndichakudzikisirai muzireni saka apa watovhara pagolisa honai golisa uko kune nyaradzo futi hakuna kusina nyaradzo zvakare. So guys for the people, I'm now going back to Harare. This is 1648 Toshkoma Neru. I'm happy. My new team Yasara Kubasa. Guys, I told you last time Guti, we are growing our company. We have to become big, guys. Can you imagine? Can you imagine how God is working, how God is doing wonderful and tremendous things towards Shero? So guys, I couldn't film anything, I couldn't take videos because I was a little bit stressed. As long as I see more order, so I was like, you know what? Guys, let me tell you the truth. Kwakanaka chiview chacho ni uchiuya kuno chinonyatso kudakadza uchipinda mero kana kuti mukaview kari kupinda somewhere uchiuya kuside kuno. So now ndada kuudza story time. Let me gist you now. Ndandega I have to gist you so that ndivarairwe kusvika kwandosvika. So what happened is in 2014, guys, for the people, yeah, zvakaitika ndezvekuti takapedza madegree edu asina mastai. Foni yangu yakuda kupera battery, muchakona kuwa story time mukaita zvokuseka. So guys, for the people, in 2014 tapedza madegrees edu, like I was saying kuti takataitawo madegree ndisingazivi kuti what exactly do I want to do after finishing this degree. Like for real, I had no idea. I just did that degree for no reason. Guys, I'm not saying good shut up, but I'm just telling you the truth from my side. I didn't know why I did international relations and criminology. And also, I had no idea because I remember my minor was communication and media studies and also sociology. I also did French, guys. Je ne sais pas. Je suis désolé. I even forgot. French, but I did a degree French for 1 year. Why? I don't know. So, like, seriously speaking, I have no idea. And to make matters worse, I have a distinction in French. This means that I'm crazy. I'm very crazy. Cry with me, my beloved people. Right. About Abdamu Mvurwi town. So, like, fast forward. And Adipaya tapeta degree rangu. Basa can't get
honors, whatever, kuti ndiende mberi candidate. And I felt like when I finished my degree, I wanted to just keep on studying to become a doctor of what? Of an I don't know thing. Meaning kuti I had no career guidance yanga ndinayo inini personally. I was a lost and found student. And my babata. Those know Jehovah. So now ndagara ndobva ndafanya one this other lady ainzi Magi. Zvikana Magi? Shero, handei kunonzi kuchiko I forgot the name man. Mutown kudhuze nekune masoja kuya kunonzi kunondoendwa mapepa ekuti wakuregister kuti ushande under government. Kusiri kunasa. Kunoendawo vanhu ikoko uchinzi kana une degree rako raizoconvertwa automatically kana wanga uri paprogramu wadero paye woekera zvazvikawanda zvacho ndasingambokuzivi kunuku. Up now guys handisi kuti kunonzi kuchii. Ndinongoziva kuti kwaiva kudhuze taipati kuchiko name kunhare house. That street rine runhare house guys akamborigara kuti aseteta zvingaka kumabhekina faso nekugara parunhare house. Tichitsvaka temporary teaching. In my purpose, my aim was just to become a temporary teacher after finishing my degree. Imagine, and also become a policewoman or a prison officer. Those are the only 3 things I used to envy doing. Zvikanzi teacher ndikati handei tinoregister kuti tiite full-time teacher because kwaitonzwana kutodiwa mazuva iwayo. This is 2014 guys for the people. Taenda kuuya tatonyogwa zvikanzi province saka wasvika unotora province yaunoda. Ndikati inini ndandidi masvingo ndini uyu zvavire nhamo. Zvikanzi Manicaland ndikati Manicaland handikudini. Ndobva zvanzi wonyora kupi because I remember takasangana nemwai vana Kevi vachibva vari kukwekwa ukoko. Vana Kevi makutorima asangana nawo Kevi akati ndanyoresawo kuti andake naManicaland. Vatatina Magi uyauya Margaret chayambuka zvikanzi tonyoresa kupi Sheroni. Ndikati inini chamwarika ndoda kuda kunzvimbo yasandambogara ndini uyu. So zvinhu izvo kungoenda kunzvimbo dzasandambogara hazvina kutanga izvozvi, zvakatanga kare. It's a disease that actually emanated from Norway. I don't know why I'm so much adventurous. I just want to go kunakumboendwa nemumwe amapapata. Ndokuchibva ndadii paya. Ndokuchibva ndati ndoda kudii. Indoda hangu zvokuinda pangu ndoga. Ndini uyu vanhu vaJehovha. Kaindimbokona pano. Iyi rodhi yandasiya iyi pandiri kukona apapa. Iyi rodhi inoenda kuGuruwe. Ndoda kudzoka padonzo renhau yangu. Tichafamba tose zvakanaka muzuva ranhasi. Munhu wese iti amen kwawakagara ikoko nekwauri kushanda ikoko nekwauri kunitarira with tare zvakanaka. Uchiona makoma ehe right. So now Maguya wati alright toenda kupi ina handisi kuti Mashonaland East iripi, handisi kuti Mashonaland West iripi, handisi kuti Mashonaland Central iripi. That was my first time to know kuti what is Mashonaland East, what is Mashonaland West, what is Mashonaland Central. Zvikanzi Mashonaland Central inonetsa because everyone anenge ada kugara mudhuze nemuHarare munomu. Saka ngatisatombesa Mashonaland Central. That's fine. Guys, mind you, I didn't even know where Binga is. I didn't know if inonzi dzimwe nzvimbo ndaiona padziripi. Ndambotasa matebhelele ndikati ndosokona kunotora ndebhelele. Handingamboendi kunogara kunodzidzisa kunotora mandebhele nekuti handigoni ndebhele. I'm not saying this in a bad way. I'm just saying kuti in 2014 that's how my medulla oblongata was working like. Ndati no handei kuMashonaland whatever iyo yamukutaura kunzi kudande kusingasviki vanhu ikoko ndokwandoda kuya kanyondodini ndorarama sei ndangambogari ndichiona guju mupiyo makoriyoni every day. I cannot do that. God forbid. I am a child of God. I am a child of Zion. Ndobva ndati no chega ndinzwe vakomana ava vanga vachitaura ndakavahwa
handimozoona. Ndakavahwa nezheve dzangu vachitaura vachidiscussa vanzi tiri kudande kuya kuya kudande kwakaoma mana chichi. Ndikati where's dande? Zvikanzi dande iri kupi? Unoenda nekuguru ozodii. Ndikati kure sei? Zvikanzi kure. Ndikati kure ndokwandotodazve. Ndikakobata network here inokuda network chete. Ndini uyu vanhu vaJehovha. Ndadi paya ndikanzi unokwira zvimota zvekumazuva rovira uvati uchifamba ufimodiko. Ndikasika ndozovata paya zvikanzota plan nemafesi ava 2. Ndikati alright no problem. Vandiudza pekunokwirira. Ndikati no problem. Ndatoona kuti research zvikanzi kusvika muguruwe $5 kusvika ikoko kwacho kunorehwa kudande unozobhadhara fuka zvaitopurisa almost $15 matauriro avaizviita. Ndati bholato handei gwendo ngatukake. Ndatora rimwe zisiketi rangu zidhirezi rakareba kuti ampepe. Ndapfeka legi rangu trouser muzasi ndairikidza. Handiti ndairikidza kudero paya. Ndakwira mubhazi. Actually usati ndatokwira mubhazi patakashaya vatembera chingoromonzi ndakasangana nemumwe musikana ndakutomukanga kuti ainzani because ndaidza naye kuhigh school. Musikana aitwawo prefect, ndiri prefect, aipfeka maglass but I don't remember her name kuti ainzani. Achitoti married because aipinda apostori kasikakanganisi. Anososhuwa kuti kwamarangeri kuti kuchii atomai mwana. Tikati saka wapapa because I remember chomubvunza saka mubvunzo ushande here uye akatoti tobvunzwa. I know that's fine because I was curious guys. I'm not saying this in a bad way guys. I always put a disclaimer because vamabva funga ndotasirani pasi because I wanted to understand because iwe nenguva wakakura uchinzwa ma-theories akasiyana regarding ma-different denominations aminozviona. So ndabva atoti but handinati ndakabva kwaMutare but handinako kuti kwekuvata. Ndikati no problem. Iwo watoti woda kuitawo gwendo kuinda kupi uko kwandoda kuindawo dandi. Svika ndinoziva munhu kudandi. Ndikati okay do. Ndati 1+1=70. Ndikati alright iwo zvowoita iwewe. Ini ndokupa pekuvata. Ndini uyu. Ndokupa pekuvata kunokwara kuGlenview 3. Mama nababa vangu vasipo ndabva ndatoita Airbnb imba yavo machi. Ndikati ndokupa pekuvata. Handitika kai ndakupa pekuvata iwo zvowoita. Wodini toti ndowanawo pekuvata. Patosvika kupi? Kudandi. No problem. Wafonyera munhu wako kudandi. Hanzi munhu yanga neshopu ati uyai. No problem. Katichia ndionewo tata batatiredi. I give you accommodation the first night, you give me accommodation the second night. No problem. Tapinda muzhira baba. Watoti udza kutoti pano pagwidza guys. I cannot overtake pagwidza. I cannot risk. I'm telling you a story. So right now please enjoy watching this story. Tichikusvika tapedza gwidza rino. I cannot be bagamurwad. Hamunozviona because handisi kuona kuti kuseri kunei. Ndohlaya because it's like a blind spot. Right. Kono ndakuchipinda. Ndairogwa muno ndikashaya zvakuita. Ningatori marori akatowanda anoti anobvekiwo. Amozviona manje. Right. So uya musikana uya tafuma tichibuda. Uyu munhu anga katanzi vatai muchifamba usiku uyu anga akatotinyengera nhema. Wakatinyengera nhema dzisingatomboiti. Because zvakatizoitika manje uya hama yacho akati munogona kungokwira nyange makuseni munongosvika manheru. Tikati that's fine. Tobva tapinda muzhira makuseni acho takamuka na5 chivana notsvaka zvikombi because ada kuti tisvike time dziripo. Tasvika paya mwari wedu takwira zvikombi zvedu tapinda zvikanzi munokonekta kana masvika muguruwe but chimota ichi chaiti choenda nechikombi actually chaiti choenda nemumvurwi. Chikaenda nemumvurwi chozodzoka choenda kupi kuguruwe. Hamowisa ndikutaura izvi. This is 2014 vanhu vaJehovha and also that was my first time kuya kumvurwi. So I was excited. Oh my God, I actually passed through this place in 2014. I didn't know kuti one day is one day. Mwari vachatidzoka asi uchita basa. Wazvimirira washeroni. Takwira zvimota zviya munongozva zvikombi kuti zvinodhileya sei. Guys, phone yangu yakupera moto ndakukata story time.